We are the only nation in the entire Africa in a president anoputa mbanje. Anoputa mbanjero. Anoputa mbanje kadimuridzo wacho. Aizve. Hazvisi secret, hazvisi zvekutukana izvi, hazvisi zvekupomerana. I challenge anyone ari muZANU-PF kuti ataure kuti Jeff Judah ari kunyepa Mnangagwa apute mbanje. Zita rake long before he was as an aspiring candidate for president nekutsotsi. Zita rake rakuputa mbanje anonzi Ngangira. So we have got the head of state as a bastard, the vice president as a bastard, and the Kepo Mwada as a bastard. The minister of finance is a bastard, the criminal, serial. It's a criminal organization, is ZANU-PF. Zvino ndiri popana paka ndo zvandiri kutaura kufisha kuti musatanyo kuvabumbwa vesa nezvimwe zvikuru izvi. I'm ready to die for that country, but before I die kunotanga kufa ivo. Ndiri kutaura kaufisha. Handisina kuti zvingovanzwa, ndinoda kuti zvizivikanwe nenyika kuti Jeff Judah ndiye akati musatanyo kwenyu muvabumbwa veZANU-PF. Panyika hapana apa musatanyo kwenyu kunyange nekudenga ndoramba ndichidaro kuti muri vabumbwa. Kulian TV yamakateerera kudai so ndiyo Kulian TV yacho patinokupai nhau ma-updates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichingoitika munyika yekwedu. Nhasi tadzoka ndina guest ane nharo, guest ari kupisa. I know kuti a lot of you guys munogara muchiti Kulian anojuma. Kulian dzimwe nyaya dzaanozongova nadzo unongoerekana wangonzwa kutoti Kulian ameno zvaanongozviita aiwa muri yeZimbabwe izvi hazvina kujuma. Nhasika ndaita zvekuuya na guest dakuti azvitaurire ega zvaari kuda kuti ataure nevanhu, but vazhinji munogona kuzongoti but Kulian handikirikina. Aiwa, munhu wese ane access nechance yekukwanisa kuuya achitaurawo zvaanenge achida kutaura paKulian TV. Phone number ndakagara ndakupai kudhara, so ndisati ndaisa guest kuti ataure kana kuti abvondore zvese zviri kuitika iko zvinezvi. Ndoda kuzivisa vanhu vari muSouth Africa vandoregisterwa makampani vaya nekuvhurirwa maFNB business account vasina mawork permit kana mastudy permit. Batai Education Research yana Mukoma Owen, iyo company inopedza ndo inokuitira zvinhu izvozvo, ndosawira mukuru in terms of nyaya dzakaita seidzodzedzi. Ndikungonzwaka pamusoro penhau yebirthday kunze yakaitirwa kunana Zvishavanoku yemukuru. Saka tiri kunzwa kuti vanhu vakanga vachitamba ngoma dzisingaitwe vachisvetuka kani vamwe vachidya nyama vachiti honaika mukuru uyu ane makore asvitsa 83 years. Kadai waka ndo kunonzi kukura ku 83 years. Vamwe vanomuziva manje vakati aiwa verudzi rwekwake ari kureva nhema mububwa. Takati kose kumogoti sei kuari kureva nhema nekuti pazvitupa kane pamapassport pakanyorwa kuti iye ane 83 years plus iye futi ari kutozvitaurire kuti honaika inini ndine 83 years. Zvakanzi aiwa kumusha kwake kuno kuvese vatakakura navo taicelebrata naye birthday yake murume uyu ane 87 years. Takati muri kuti kudii aizve ndikanzi ndo uno hwake hwokureva nhema. Kwakutosangana futi neatukuye uyu hopo chimbono futi muchawa nayo kaanotoziva vanozivana pachavo vakufumurana futi. Aizve akutotaura futi hopo chimbono zvikanzi aiwa ane 87 years mumwe wangu muchawa. 87 muri kuzviona manje 87 He is 87 years. Uyu mushawa ari kudaro chimono ndewerudzi rwechipwidi wokumusoro kuMalawi ari kufumbura mumwe wake muchawa wedivi rekumavirira uko wechibumbwa wokuZambia kuti aiwa izvi zvazviri kutaurwa handizvo izvi. It's misinformation. Now the question is kana iye achikwanisa kuzvinyengedza kuzvinyepera kuti ane 83 years achinyatsoziva kuti himself is 87 years kuzoti kana akatitarisa misiso senyika yese anogona kuti nyepera zvakadzika zvakadii. That is my question. Panenge pane nharo we've got ndo dzimwe nguva tichiti paupenyu panodiwa another background check before you associate with somebody, before you do something with someone. Because kana iye achifamba achizviti ane 87 years
but ane 83 instead of his correct age of 87. Zvireva kuti if he is the head of state, zvinoreva kuti makalenda tiri kushandisa akadhakwa nemawasha atiri kusenzesa akarasika. We must push back the hands of time back to the year 2021. Zvinoreva kuti hatisi kugorera 2025. Yeah. Because if he is 87, here he insisted that he is 83 years. I mean, he's even more 4 years young. He's become now, he's now 83 years old instead of 87. General would know. Pakalenda atiri kushandisa vanhu vanogadzira makalenda, they must push back kuti titaiwa tatakaita mistake tati chiti tiri mugore 2025. Chiregai yenyu wangu nedzimwe nyika dzese avo ndo vari kuna 2025, isusu tiri mugore 2021 nekuti tinoda kumhanyizana nekalenda yechokwadi inoenderana neage yapresident wedu. Zvinoreva kuti inini at my age iri kunzi my age is 50 and isisiri 50 years ndofanira kufamba tichisumudza dzoro kuti vanhu vakandibvunza kuti ndandara mune makore mangani ndoti ndine 46 president wangu ane 83 president ane 83 ini ndiri pa 46. ndikuibata vakomana vese nevasikana vari kuzvikoro kumagrade 7 tofanira toti aiwa hamusi magrade 7 kuri magrade 3 mazvinzwa kuri magrade 3 zvine nharu nevari mafofoto vatati aiwa kuri magrade 7 kuri magrade 7 kuri magrade 7 vanoneka president uyane 83 instead of 87. Saka we are pushing back the end of time to 4 years back. Saka imimi hamusi maform 4 kuri magrade 7 nevari maform 6 tovatati imimi muri kuzvitika muri ma-A level maform 6 muri ma-junior certificate level muri maform 2 muri maform 2 nyarara igarai pasi hamuna zvamunotaura woneka president ane 83 years instead of 87. Ndo zvazviri kutaura. Ndikuiona. Now the thing is, if this umbwa is trying to umbwanize everybody, that umbwafication trying to umbwanize Mulwese to believe that he is 83 instead of 87. Ubumbwa iwo wada tauda kuubumbunura isi nekuti vamwe vabumbwa vatobumbunura kuti aiwa ndo ubumbwa zvaunoita unofamba uchibumbunuka utaura chiti panapa ndane 83 bayai mombe nembudzi nehuku vanhu svetukai magetari vanhu vachitoti 83 toona kuti this guy is saying he's a legal practitioner, he's an advocate, he's a lawyer, he understands how to interpret the law. No lawyer wacho tatatarisa dzimwe shama dzake wana Edgar Lunga, he graduated iko kumusha kwake kubumbwa kuZambia. The very Edgar Lunga anga ane chitupa futi chachakachindwa, he died at 68, but chitupa chake chachakanyorwa dzitendai munyaradzi chachiri kuti iye ane 52 years. So totibvunza manje kuti imimi vabumbwa ini the moment yamunongoita jump the Zambezi River from Zambia into Zimbabwe, makore enyu anodzika ne? Ndizvo zviri kureva. Ndikuibata. Because panenge pakuitika shiripiti, pakuitika saramusi rekuti in Zambia, Emerson Mnangagwa, he is 87 years. The moment he jumped into Zimbabwe, he is 83. Uyu mububwa futu president who is also a lawyer like Mnangagwa, who died in Pretoria in South Africa, Edgar Lunga. The moment he jumped the Zambezi River into Zimbabwe, instead of 68, anga atochinja zvese nezitakutonzi mukara anga akunzitendai munyaradzi is 52 years old. So how are we ever going to trust the lawyers? That is a question we need to ask. How are we ever going to trust the lawyer? Because another scripture in the Bible. Jesus he condemned the lawyers because my lawyers and we have them as our leaders.
and we have them as our president. How are we ever going to trust the lawyers? Yes, it's something that we need to, it's a critical checking. I think it's not even lawyers, you know how to interpret the law. You know, you law, you repeat teaching, you repeat push back makori. And how are we ever going to trust Home Affairs? Yesterday, I was speaking to Mumma Pras in Zimbabwe. I got chairman. I'm going to record live in the Chitaura and one who come allow me by Mumma Pras in Zimbabwe. All of them over my passport I put Dura and with a 250 US. Yeah. No, but that these people, they are not paying for the passports, they are getting them for nothing because they are fellow countrymen. We pay 250. So they are preparing already, they are preparing their IDs, my passport. So already they are going to vote. I see. So right now we can trust them. The Home Affairs is questionable. I think Pakabobatwa Futivan Papodapa, Wayenzi, Jagazo Riveseo, Babata Wangwan, Weku Ghana, Wangwan, my passport, Zimbabwe. I think everybody knows that story. Yeah. So about Ghana, Murkumadi, my passport, Zimbabwe. One rich Deverica, rich Karanga, or anything. Wameweka Ghana wangu wakutonzi Ghana pili wamwangani wapa putakazana banda ukunigiri awe ku Ghana. Yeah. So you can actually see how deep is this corruption. How deep is this misinformation? Zimbabwe is a capitalist state. I challenge you. I challenge any Zimbabwe pa consulate of Zimbabwe pa embassy. Unaona na piri wakati mirija issue. Here in South Africa, we are being represented never bumbwa, never chawa. Ukaenda kwacho kumsha kwacho kunana rotono. Maloya mameta street machine ndivo vega kama branda ebabumbwa. So if you are a Zimbabwean in Zimbabwe, you are in danger. You are not safe. Ndoje kundosataure hate speech. Jairi hate speech, forgive me for spreading hate speech. But by the same measure, ndokwanisa here kuti isusu tineta zvimwe chete zvokusha kwangu kwakabva kuMalawi nekuZambia. Yeah. And then I wanted them to forgive me for spreading hate speech. So I'm reversing it. Zvino ndikuvabvunza kuti aiwa kumusha kwenyu tokwanisa here kunoita zvamunoita. Zvinonetsa. Zvitike kunyika dzavo. So we have a long way to Bumbwai. Rajiti Irorane 83 years instead of 87. Kana chizinyengedza achida kuita shit kuti kujamba kwakaita Zambezi achipinda muZimbabwe. He is no longer 87, he is now 83. Saka, since he is the head of the state, he is the first citizen. No saka family ya president choose the first family. Andizvo. Zvona tine vana vake vese vaita kutobvisa 4 years. That is the right thing to do. Zvona tine ma-elections akaitwa mugore ra2023 aiwa takutondedzera kutoti tazarwa neanother 2 years tinoenda kumavhota 2023. Zvinoreva kuti tiri muna 2021. Ndaibata mitsi. Ndaibata mitsi.
ari kuzviitika ane 83 mubumbwa ishiripitisa ramusikai ende anazvo zvitupa anditika ane mabirth certificate ari kuti ane 83 years iye ane 87 haasi mashiripiti here chinonzi mashiripiti chiko asiriwo masaramusi atwira masaramusi pakari kutaura kuti ane 83 but iye in reality zvinoreva here kuti Mwari zvaari kudenga kuti zvinotomubvunza Mwari kakuti inimi Jehovha makatika uyu panguva yatinoziva yakatarwa panyika yekuberekwa kwake namai vake achiberekwa panyika sekuberekwa kwavanhu vese is 87 zvino zvaari kuti iye ane 83 saka nekudenga uku ndizvo here kuti mubhuku rekudenga mutaure kuti Mnangagwa ndio ane 83 years here ari kunzi kudenga uku ane 83 years here kati kudenga kuchiri kungorekodha 87 zvoreva kuti kana aifanirwa kuti afe gore rino Mnangagwa achafa gore rino anotozofa another 4 years later ndo zvazvinoreva We are the only nation in the entire Africa in a president anoputa mbanje anoputa mbanje ro ikanoputa mbanje kati muridzi wacho aizve hazvisi secret hazvisi zvekutukana izvi hazvisi zvekupomerana I challenge anyone ari muzano PF kuti ataure kuti Jeff Jude ari kunyepa Mnangagwa apute mbanje zita rake long before he was as an aspiring candidate for president nekutsotsi zita rake rakuputa mbanje anonzi Ngangira vabvunze vamwe zano PF kuti zita rekuti Ngangira munoriziva renderani akaripirwe pakuputa mbanje panopisa that is more than zvongoti igife vachipanana mota tikubvunza kuti zita rekuti Ngangira nderani akaripirwa pamusoro pekuputa mbanje and is he not the same president who legalized kuputwa kwembanje munyika madragi ndokubatanga kuflat iko zvino nyika iri kuchema nemadragi vana vake ndo madragi dealer izvi zvine musoro yakazvimba izvi unonyatsoona chimwana chake nemusoro wacho wakazvimba twakatoka zvimagara zvitemba sokuti uyu man is not a fuck in Zimbabwe, this one is a bloody bumbwa, that one is a bastard man. I'm looking at the picture of a bastard. This one is a doggy, this one is a bumbwa, this one is a bumbwanist, this one those are bastards, those are dogs. I wanted them to forward this information to Jeff to the team that those are dogs, carnal dogs, those ones. They are bastards, bumbras, those ones. Hey, you need to kutaura kwete iwewe. Those ones, they are bastards. They are not Zimbabweans. They are damn fat, bloody bastards. Mambaras, those ones. It's a family of Mambara. Mabumbwa. Ini ndikudaro official not hidden okona chidzekura maziziso aye anenge mabumbwa vari right pane kwachizviti garwe they are like that dirty creatures. Ini ndiri kutaura kudaro vakang'ora pamwoyo pavo nepamarangariro yavo ivo vabumbwa wakariona iro rakamisa zidzoro raro Mnangagwa so richinzvekura meso rakarebe iyo rowampira richiti iskava ine makala akawanda. That will never make him a Zimbabwean president. That one is a damn bastard. Ushitaura ini ndiri kutaura izvozvo official. Munhu wese ndizvo zvandiri kutaura. That one is a fat damn bastard. It's not one kuti Mnangagwa hachisi Chishona, hachisi Chikaranga, hachisi Chindau, hachisi Chitonga, kuti Mnangagwa hachisi Chikorokore, kuti Mnangagwa hachisi Chivenda, kuti Mnangagwa hachisi Chishangani, kuti Mnangagwa hachisi Chikalanga, kuti Mnangagwa hachisi Chindere. Chibumbwa, ibumbwa iyi. Ibumbwa.
achallenge vanhu vese vakabatwa nengozi dzechichawa vari kumusapota vachibva vamuti shumba gurundoro shumba. Achallenge them inini kuti ndavaprovhetiwo ndavaprovheta tione kuti iri kumbwa iri rashumba. Ndakazwa uyu muchikunda achidaro Chiwenga achibva ati amene vamwe vafuti vakanga vachimhanya vachiti gudoguru ndakati muruka guduruka muchiti ndiye mukanya zvakadana mukanya vakatiza vachitiza vabumbwa ava vakaenda kuAmerica ndo ana mukanya vatoziva. Uyu wamada kupa ukanya uyu muchiti ndi mukanya uyu hatimuziva. Mai vake vanonzi Poni wekwachirima munga ndana madzitetedu ndo vakahura akademba Chikunda vakabereka muchikunda. Isusu hama dzacho tikuzwa kuti muzukuru wedu uri muchikunda is not a Zimbabwe. He's a blood in Chikunda, that one. He's a bastard. So we've got the head of state as a bastard, the vice president is a bastard, and the Kepo Mwanda is a bastard. The minister of finance is a bastard, the criminal, serial. It's a criminal organization, is ZANU-PF. Yeah. Even worse. If everybody looks into politics, you can look at it, the Chinese politics. ZANU-PF is not going to create its own opposition political parties and fund them directly, but much fund indirectly, and etc. in sector. Like it is in China, opposition in China. And the Chinese Communist Party. To pretend as if in China there is opposition, yet there is no opposition. So, Zimbabwe, people, they need to do a background close check and a good inspection. To have some details about why is this political party opposition behaving like this? We've got over 140 Mama de facto, Mama resurrect, and so on. So, the Sarah Chichituka ZANU-PF Tichito opposition, yet opposite the very way I talk to opposition, and then when I was ZANU-PF are directly linked and controlled from within this phase of ZANU-PF. Tina opposition. Yeah. One good reason to support what I'm saying. Yeah. Jacob Zuma, when he was the president of South Africa. Yeah. Boycott the election, do not participate in the election. When he was the president. Zimbabwe. Yeah. Do not enter the election without reforms. Reforms, yeah. ZANU-PF ndokuyaona kuti yakatanga kuataka Jacob Zuma zvikanzi wapatukira ZANU-PF. Oh. Then Tsvangirai, having received a concrete word to bring government change, ZANU-PF yakabva yatendera kune leaders vechipumbwa vangu vakatenderedza Tsvangirai ndobva zvati ngatiende chete muelection, ngatiende tinowin. And the results were very catastrophic. ZANU-PF ndobva yazviti yawin. Jacob Zuma akati, did I not tell you, do not participate in the election? Why did you disregard the word? Akati ndakaudzwa nemalawyer kuti ndatipindei. The same lawyers vanogara vatinyepa nguva yese. Tsvangirai tsinza akati ndakaadvise nemalegal advisor maadvocate vakati pinda. Zvikati I told you not to. You should have listened. Ndo patakanyora. That is where we got it back. We did go to start. Yeah. So sometimes we do blame Vanambeki. But Jacob Zuma did stood for Zimbabweans at one time. Do not participate. He is the very Jacob Zuma. I can't jump out of your hands and pass in now. Not only him, the members.
form a new political party inonzi MK Mkono. This one is a sellout political party. They never tengese wakawa. Today we have a political party is ZANU-PF. Iri kutobreeda zvima opposition. So that kutikana vanhu vadhakwa neZANU-PF. ZANU-PF inoita regenerating the name of opposition. It comes back in the name of opposition. Ndisaka mai vanhu vaitaura vachiti kana Mnangagwa achinge tabvisa isusu chinge tatombo mutiri woipenjeni yenyu endei kumba kune vazukuru hapana taura chiti ibumbwe rinoda kurivharira mujeri. Pane vana vamakambonzwa vachiti toda kuvharira bumbwa mujeri opposition. Hapana. Because they are getting food, clothing, directives from ZANU-PF. When the Sataures was a star. When it's mainly the president, I don't want to take a rim as we sing this. I saw the videos are there in the United States, the strongest nation in the world. President, I don't tell one they put. Kwenda kukoti president amzi ndione pamuromo ndiwo akaita kune vanhu uchinotaura zvawaitaura iwo ndione pamuromo wakaenda kune vanhu. And again being the president it means you are serving the people, you are the servant of the people. Saka you are not the master, the people they are the masters, you are the slave. Saka if the master akarova muranda wake nebhutsu it is not an offense. Case closed. Yeah. Yes. George Bush mavideo ariko kunoda kutsvaka akarohwa nebvutsu vanhu havana kumbotsungwa kuti anozotegwa nerweseri ozotorwa neusiku achinodamburwa musoro. Yeah. I saw the videos. Kukusha kwakwe kune vanhu vokuti akataura kuti handisi kufarira leadership yachivenga naMnangagwa kwakuvharira munhu mujeri. Kwakuvharira munhu mujeri. Munhu anoenda kujeri kuzoti wakazoti musatanyo kuwa Mnangagwa unotodamburwa musoro. Zvino ndiripo panapa ndozvandiri kutaura kufisha kuti musatanyo kuwa vabumbwa vese nezvimwe zvikuru izvi. I'm ready to die for that country, but before I die kunotanga kufa ivo. Ndiri kutaura kaofisha. Handisi kuda kuti zvigovanzwa, ndinoda kuti zvizivikanwe nenyika kuti Jeff Judah ndiye akati musatanyo kwenyu vabumbwa veZANU-PF. Panyika pana papa musatanyo kwenyu nokonyangwa nekudenga ndoramba ndichidaro kuti muri vabumbwa muri masatanist. I'm not afraid of them. I'm not afraid of the bumbwa. Vane kumusha kwavo. I'm only afraid ndiri kumusha kwavo nekuti ndechiti aiwa mwana washe muranda kumwe. I'm only afraid of machawa kana ndaenda kumusha kwavo nekuti ndechiti aiwa kuno kwakusipedi ndekwe machawa. Ndofanira kuita zvidema chavo kwete kuti vaterrorize munyika medu aiwa musatanyoko yavo vabumbwa kuti ndataura zvekufisha. Kana vachindisunga vonditsvaga vachiti tine rekodika yekuti uyo akataura ndini munhu wacho handisi kuchinja, handisi kuzochinja. I remain committed against them. Kwete zvofamba vachitinyepera vachiti tazvichinja makore. Chii chaari kudya iye chinoita kuti abve pa87 kuenda pa83? Chii chaakafuka? Ndoupe Mwari waakaita agreement naye kuti wafanana naHezekia akapiwa extra 15 years nguva yakadzorera kumashure? Ndo zvakaitika pane uyu mubumbwa aiti hurumende yake yakanaka kudarika hurumende yemudenga. Iye mubumbwa aiti ndakaona Jehovha vakagara naRobert Mugabe vachipinza vanhu denga mubumbwa. Tozviteerera zvese zvaari ndezvekunyepa. Kukaunda mavhotsi aita kumaelection zvese zvaanoita ndezvekunyepa. Mavhotsi ndo anoda kuwedzera iye ane mashoko. Kumakore akawanda ndo anoda kuti aiwa ndine mashoko. Zvinhu zvacho zvese ndezvekunyepa mubumbwa. Ndikangoti vabumbwa vese oneka rimwe rekunyenga mamamuromo rainzi Edgar Lunga rakapara kunzitenda munyaradzi wokubhitita ane 52 years. Iro riri Edgar Lunga rine 68. Nyaya dzake zvekunetsa mukota mino kana rakazovigwa I think harisati ravigwa bumbwa iri. Rakazovigwa. Aiwa asati. Harisati unenga uye kunyepa but he's a fucking damn lawyer. Ivo vabumbwa vanoda kuzviita malawyer steriko kana kutarisa timu yacho inenge ichikuti tikustudy law. Havastudya economics. That's why they fuck up all everything.
tijungo brain makustada londo kuba uyu anonzi tungwarara zvinorevei vana vanga vari kudya vari kuDubai kuvabachawa unongoda kutwana kwato nokumwe kusvibira haase muZimbabwe kusviba uku ndokwechibufwa ishawa mani ndini ndikutaura officially pamhepo public ndikutaura izvozvo inini Jeff Judah Musana I'm fully charged ndizvo ndo vakariisa tora picture yebufwa iri uri turi kana rinozora podzi kumeso richikwiza makobhura kumeso ngemunhu wechikadzi richisa necream iblack dye richidhaya bvudzi akachena bvudzi kudhara dzatibumbwa nestyria zibumbwa rakachena bvudzi kare richisa necream mumusoro richisa mapodzi richiboda head of president rakapfeka masutu necream nesika richifamba richiti kutonga kwavo that is a fucking bumbwa nesti man ndikutaura izvi so that is the message yandinayo kumaZimbabwe kuti musanzwe vakanzwa bumbwa iri richiti hanzi ndine 83 riri kunyepa hakuna shiripiti rokuti wakajamba Zambezi river uchibva uko kunikinu kubumbwa kupinda muZimbabwe wototi wadoneza 4 years ashiko yeah. Thank you so much. All right, thank you so much, Dara. Thank you, Chairman. You have a good day. Okay, you too. All right, sharp. So, Zimbabwe, that was Jeff Judah. I think mazvitinzwira inapa ndaina chikuwedzera but kana mchinge mune zvekutaura ngatisangane mucomment section totaura tiri comment section. To those who want to join chirongwa vanenge vane something to say, if you think that you have what it takes or you have something to contribute or you have something yoruda kuti muri yeZimbabwe inzwe or something that you want to report chinenge chichitika even kwauri ikoko, you know what to do man. Number dzekuclient I think munhu wese anadzo, munongoti bata ipapa tobataira se tobatangotaura unongotizoti client tiri kuda kuuya pachirongwa kana tiri kuda kuuya pa call then tobatango arrange tobatango chimanya toita zvinhu zvacho muri yeZimbabwe.